Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kungokutendaiwo nekuti mazuva ano at least pane mamwe maconfessionswo ekuti ndikateerera then zvinobva zvazondipawo simba rekuti ndinge ndichidzokera zvekare pamabvi, because already I had told myself kuti zvakangofanana. But now I keep on telling myself that I need to prepare for the future, because if I do not prepare for the future, sure there is not going to be heaven or paradise for me. I am going straight to hell. Nekuda kweizvo zvandakaita inini nefriend yangu. Saka iyo friend yangu right now is no longer here in Africa. Vakatoendawo zvavo vakawanawo mukana. Saka zvakaitika mukomana ndizvekudai so inini ndainge ndiine friend yangu iyo yandainge ndiinayo zvinhu izvi zvakaitika muna 2012. Saka you can just imagine kuti kubva muna 2012 kusvika pari nhasi I have been keeping this secret in my heart. Uye zvekare ndiri kugarawo ndiri munomu munyika yavatorwa munomu muSouth Africa, uye tiri kunoku kuJohannesburg nemudzimai wangu. Kana ari semudzimai wangu iye zvake anotoziva, she knows this secret as well that I am about to share with you. Mukadzi wangu iye akandiudza kuti kana ndikangogara ndamuudza munhu uyu watakatadzira, then I need to know kuti iye she is going to break up with me. Iye anonditi secret iyi isecret yekuti munhu unofanira kuti unge uchingoichengeta mumwoyo mako and you are supposed to die whilst you are keeping this secret. Akanditi hanzi mamwe masecrets haasi ekuti unoudza vanhu. Saka what happened is that inini nefriend yangu tainge tiri vanhu vekuti taigara takangodhakwa tiri kuno kuSouth Africa, uye zvekare tiri kuZim taingogara takadhakwa almost each and every day. Zvino mainge muri mugore ra2012, mainge muri muna December. Then this guy here ainge abva mukutenga motikari. Mushure mekunge vatenga motikari yavo, saka ndokubva tazodzokera kumusha nemotikari iya. So inini naye we were just staying in the same location kuno kuSouth Africa, uye zvekare kuZim tainge tichingobva kusame ghetto ikoko. Saka we started drinking komanashi because ndio yainge iri system yedu. Taiti paya kana murungu akatiti muri kufanira kuti munge muchivhara, ungava uri musi wa12 kana kuti musi wa14 December, taibva tatanga kunwa doro kubva musi wa12 until musi wa3, then musi wa4 tichipinda muroad tichidzoka kuno kuSouth Africa. Zvino mukoma takati tatanga kunwa doro redu riya I really do not even know kuti kana kuZimu kwacho takasvika sei nemadhakwirwo acho awo atainge takaita. Taingofamba tichingonwa doro chete, and I don't know how we did not even manage to cause an accident. So mukoma, by the time that we arrived kuHarare, ini apa ndini ndainge ndichidrive, kana kufamba so ndainge ndisingakwanisi kufamba. Yet I had been driving because motikari ndakazoibata kubva muChivu until Harare, drunk like that, ndisingatombokwanisi kutomboona kuti ko tiripi, but takakwanisa kutosvika pamba. And inini neshamwari yangu tainge tiri zvidhakwa zvekupedzisira. Zvino takati tasvika kumba, then ndokubva tazongoita freshen up. 2 days later ndokubva taenderera mberi tichingonwa doro, and we had that kind of a friendship whereby taitozviudza kuti isusu kana tichinwa doro redu, kana tikaenda out tinoenda nevakadzi vedu, tichiita gochi yedu tiine vakadzi vedu, uye zvekare tainge tisina madhiri aya ekuti tinobatana nerimwe gang ratinenge tisingazivane naro. So takanwa doro redu riya, then takazoti soon after Christmas nefriend yangu ndokubva tabuda paya. Tainge tichida kuti tinge tichibaka sezvo motikari iyi yainge ine GP number plate. So we drove musi wacho iwoyo. Tainge tava kutozviudza kuti tikuda kuti tinge tichimbochinjawo muriwo because vakadzi vedu tainge tisingadi kufamba nawo on that day. So we drove ndokubva tazoenda kune rimwe bhawa. So takanwa doro until late, then ndokubva tazodismissa zvimoko zviya zvatainge taswera tiinazvo. Zvino takazoti tava kudzoka kugeto redu, friend yangu iye ndiye akatomanikidzira ndichimuudza kuti nemadhakwirwo awo acho awakaita dai wati inini ndinge ndichibata motikari.
because inini like ndinoti ndikanwa doro then kana ndikangorutsa ndinobva ndamboita sober mbichana. Saka ipapo patainge tava munzira tichidzoka I had vomited, saka I was feeling a little bit sober. Ndikabva ndamuti shamwari chindipa motikari because iwewe wanyanyisa kudhakwa, but akabva azoramba. Takati tava mugeto manje ndopatakabva tazopinda pane chimwe chibhawa. Ndokubva tarova doro, ndokubva tazobva pachibhawa cheche. Ainge ava kudriver manje achiti ari kuenda kunondidropa kuDen. Zvino takazoti tatova mustreet medu ndo all of a sudden apo pandakazongoona umwe mufesi uyu he just appeared out of nowhere. Apa tainge tichiridza loud music. Mufesi uyu akatongopinda mufesi uyu akatongocrossa road apa ainge achitodzedzereka. Apa there was no time to react. Like kana munhu wakadhakwa iwe unongo chifungidzira kutoti the way that you are reasoning, that is what is happening on the ground, but you can't judge properly because unenge wakadhakwa. Apa motikari shamwari yangu ainge ari munhu uyauya aifarira kudriver and always over speeding. Saka ndopatakabva tatongoona kutoti chidhakwa ichi tainge tava kutonochirova. He tried kuti ange achirova ma-emergency brake but it was already too late. Ndopatakabva tazongonzwa zisound tikatonzwa kutoti apa pane munhu ainge ava kutogomera. Ndobva taburuka motikari paya. Takati taburuka motikari kana ndega ndainzwa hana yangu ichiita kurova, kana doro reria rainge rimbori musoro rakabva rapera rose kuti then ndobva taenda paya apo painge paine mufesi uyo watainge tadhuma nemotikari. Muchinda uyu ainge achigomera ndokubva azoti zii. Zvino akati achiri kugomera kudaro ndokubva tazama tikamuti Trevor, not his real name because ndainge ndichitomuziva mufesi uyu. Ndikabva ndati nhai Trevor, are you okay? Toenda newe kuchipatara here? Wakuvara here nhai Trevor? Saka patakatongora kutoti mufesi uyu he was no longer conscious. Uye zvekare friend yangu akabva azomubata akabva ati munhu uyu atofa, otherwise this man is passed away. Ndikabva ndati zvino toita sei? Akabva anditi kana tikangogara taenda kumapurisa ziva kutoti tinenge tatozviwachisa, hatisi kufanira kuti tinge tichienda kumapurisa nekuti kana munhu uyu kana kuri kunzi afa zvinoreva kutoti tinenge tava kutoenda kujeri for murder. Ini ndikabva ndati kuSouth Africa kwacho ndainge ndapiwa promotion iyi ndainge ndakaipiwa in the beginning of December. Ndikabva ndati zvino ndikaenda kujeri. Apa mukadzi wangu she was pregnant. We had realized kuti my wife she was 2 months pregnant. Ndikabva ndati handikamboendi kujeri shamwari, I cannot afford. Akabva ati zvino toita sei? Ndikabva ndati panapa nyaya iripo ndekutoti zvitori nani kutoti tinge tichitotiza. Saka my friend iye akabva ati sezvo mufesi uyu like kamudhumiro kacho katainge takamuita nemotikari achizokolapsa kudaro, then it meant kuti he was not going to remember kuti chii chainge chakaitika like when he was going to wake up. Zvadaro ndo patakabva tazombozama kuti tinge tichimumutsa. We wanted to make sure kuti ainge aziva here kuti motikari yainge yamudhuma yainge iri yani. Ndokubva tatopinda futi motikari ndokubva taisimudza paya ndokubva tazotiza. Saka friend yangu iye akabva azoti zvainge zvisingaiti kuti ange achienda kunondisiya kuDen kwangu, otherwise people were going to be very suspicious. So ndokubva tazodriver paya tichibuda muHarare because friend yangu uyu ainge aina vamwe sekuru vake ava vane plot ravo just outside of Beatrice. Ndokubva tazodriver out of Harare ndokubva tazoenda kuplot kwavo tikabva tazombogara kuplot kwavo, but we only stayed for about 2 days. So inini naye we then looked at the car tikabva tatoona kutoti front grill rose rainge rakazara neropa like a lot of blood. Ndobva tazogeza motikari iyi. We watched it on that same night. Then we continued drinking, but tichimwandoro kudaro taipota tichifonera madzimai edu back home because we wanted to check what was going on. Saka the following morning mukadzi wangu iye akabva azondiudza kuti Trevor uya he had been found lying unconscious in the middle of the road. Ainge atsikwa nemotikari. It was a hit and run and the police were still trying to find the person who had done that. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti he was fighting for his life kuparenyatwa uku. Saka mukadzi wangu paakandiudza kuti izvi ndo zvainge zvakaitika, moyo wangu wakabva
watanga kurwadza. And friend yangu yakabva yanditi, shamari, izvi zvava kutoda kutoti unge uchitoshinga semurume, because iko zvino zvikunyange ukati mwoyo wako uri kurwadza, but ziva kuti kana tikangoenda kumapurisa, one, tichasungirwa nyaya yekuti takadhiraivha motikari takadhakwa, number 2 tichasungirwa yekuti takatsika munhu nemotikari. What if akafa? Tikagara tatongosungwa ziva kutoti mapurisa awa, they are not going to release us until vazoona kuti munhu uyu arecover kana kuti haana. Kana kuri kunzi tikaita munyama mushure mekunge tasungwa, it means kuti munhu uyu akangofa, iwewe neni we are going to prison for the rest of our lives. Tichatotongerwa kunzi this is a murder. And number 3, izvezvizvi it is even worse. The situation is worse. Shamara, ndiri kukunyepera iwewe neni right now. Kana tikangogara tenda kumapurisa, the fact yekuti takatombotiza, mapurisa vanobva vatotitorera mapassports edu, no bail no what, ziva kutoti tinenge tava kutoworera zvedu mujeri. Ndakabva ndatanga kufunga kuti zvainge zviri nani kuti ipapo ndinge ndichitongoomesao mwoyo wangu, ndikatozviudza kuti ini it was not my mistake kuti mufesi uyu ainge akadhakwa ndokubva acrossa road without properly checking both sides. Ndakabva ndatongozviudza kuti ndo zvainge zvatovapo. We then returned back, takati tadzoka kugeto, no one was even suspecting us, and takatodzoka manje tava soba, zvose zvezvekunwa doro ndokubva tazombosiyana nazvo. Then this guy takabva tazonzwa zvichinzi iye spinal cord yake had been broken, saka mufesi uyu kubva ipapo akabva azotongoremara, haagona kufamba, anotongogara ari muchair. Everything that he does, he will be in a wheelchair. Saka each and every time mukomanashi, ndinoti kana ndikadzokera kumba mufesi uyu, ndinoti kana ndakamutarisa so ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti mufesi uyu, the reason as to why achifamba ne-wheelchair, it is because of me and my friend. Takabva tazodzoka kunoku kuSouth Africa, then friend yangu uyu iye pavakazoenda kuchando, he then gave me his car, akatongondipa motikari mukoma, tikatochinjisa mapepa paya and everything, but mukadzi wacho ndiye akatanga kuenda kuchando, then friend yangu ndokubva azotevera zvake. So tisati tadzoka kuSouth Africa, mushure mekunge tazoudza vakadzi vedu kuti izvi ndo zvatainge takaita, then vakadzi vedu vakabva vazotisimbisa kuti we had done a good job, kuti takatoona kuti tainge takanganisa ndokubva tazombobva munzvimbo, so as to make sure kuti no one was going to suspect us. Saka takabva tazongoita chitenderano chekuti no one was supposed to talk about this anymore. Tisati tadzoka kuSouth Africa, like mukadzi wefriend yangu ainge ari munhu uya wekuti aifarira kuenda kumasowe, saka takabva tazoenda pane rimwe sowe revamwe madzibaba, but hatina kuenda like kumasowe emunharaunda, takatoenda somewhere that was very far. Takati tasvika kwekuya ndokubva tazoudza madzibaba vaya zvose zvatainge takaita. Takabva tazopiwa munamato, tikabva tanzi munamato uyo watainge tapiwa wainge uri wekuti like ivo vacho vainge vachiferefeta nyaya yacho vainge vachizongozvinzwira nungo. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma, nyaya iyi hakuna kana anotomboziva kuti wacho chaiye akamutsika mufesi uyu akaita hit and run ambori ani. But anyway, patakadzoka kuno kuSouth Africa tikangoti life continued, but as for me, kusvika pari nhasi I still carry this burden. Zvimwe kuda shamari yangu uyu kuenda kwaakaitawo kuchando, maybe he moved on, but inini nekuda kwekuti mufesi uyu ndinogara ndichingomuona pose pandinodzokera kumba, sezvo ndichingomuona mufesi uyu, this makes me to feel guilty each and every time. Ndinogara ndichingofila guilty. Ndinobva ndati saka mufesi uyu, the reason as to why life yake yakadhakwa kudai, it is all because of me. Saka mwoyo wangu unobva watanga kurwadza. Ipapapa nemudzimai wangu tine motikari dzedu dzakati one day, saka ndakabva ndaudza mukadzi wangu ndikabva ndati sezvo tiine imwe double cab, ndafunga kuti motikari iyoyo tinge tichiitengesa, because it is still a very good car zvekuti tinokwanisa kutoidyira more than 100,000 rands. Ndikabva ndamoti kana ndikatengesa motikari iyoyo
then mari yacho ndoda kuti ndinge ndichizonopa mufesi uyu, ndinongomupa sort of like a donation. But mukadzi wangu akabva anditi kana ukagara wangodaro chete, ziva kutoti iwewe neni tinenge tatorambana, plus ziva kuti kana ukangogara wadaro chete unobva watosungwa, because ndiani out of the blue angangouya obva atoti ndoda kukupa 30,000 iyi kuti unge uchitanga business. Saka yauri kuita iyoyo inonzi guilty feeling, and you want to do something good for the person uyo wawakatadzira. Manje zvine maconsequences. Iwe uchingonamata mwari wako wakanyarara, handiti takanamata tikakumbira ruregerero here. Saka iye mudzimai wangu, this is what she has told me. Ndiyo confession yangu. Mudzimai wangu ndinomuda, uye zvekare ndinotya kuti kana ndikaenda ndikanotaura naye mufesi uyu, you never know, pamwe anobva azondisungisa, and worse of all ndinenge ndozosungwa manje ndiri ndega, because friend yangu uyu, like we don't communicate that much. Uyu akaenda kuchando, anokwanisa kana kutongochinja ake madetails ake, munhu otongoramba achitongoenderera mberi neupenyu hwake. Inini ndobva ndatonovharirwa mujeri paya zvozodii. Mukadzi wangu iye akanditi kana ukangoita mistake yekuti unoita zvinhu zvinozokonzeresa kuti unge uchisungwa, zuva iroro raunosungwa ziva kutoti neniwo ndava kutotsvaka boyfriend, handimbomiriri zvinhu zvakapusa kudaro. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.